ZANU-PF has expelled 16 members on allegations of supporting independent candidates during the last election, a move highlighting deepening cracks within the party amid ongoing power struggles between President Mnangagwa and Vice President Constantine Chiwenga. Zanapinda mashoko anobuda toka panapa tiona kuti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe anofaya 16 mamembers aiwa vasinganzwisisiki zvatisingazivi kuti zviri pachena chaicho vakomana vacho vafairwa chii. Zanapinda mashoko anobuda tiona Zimbabwe explain not to subscribe or like on the bell kuti pinda manyura chiti. Most of the suspended members are from Masvingo province, a key political battleground. They have been barred from the party for 5 years. As outlined in the Central Committee report presented by Mnangagwa, the party's first secretary, the president, at the 21st ZANU-PF National People's Conference held last month in Bulawayo. The suspended members include Gracious Mapurisa, Jainos Mudona Blessing, Utiti Wilson Wafa, Rebecca Matanga, Wellington Hove, Josie Obombo, Tavauna Dove, Chamnoro Alela, Simbarasha Pen, Nomsa Masaga, Footnose Moyo, Antalya Kwenya, Selan Delaki, Kalamesi, and Lamuso from Masvingo province. Additionally, Batsirai Pemeni from Manicaland province was also expelled. Some of these members had contested as independent candidates in the National Assembly and the local authority elections. Notable individuals who ran as independents but failed to secure seats include Thomas Munjoma and the others. Wamurukona vanyora avo ndo mashoko atona kuti aiwa mashoko panapa tikuna kuti people vakutosvika kuti izvi zvakuitika pano mutungamiri wenyika achifaya 16 mamembers. Aiwa vamwe vataura vachiti aiwa pamwe vanenge vari aligned the Mafide dynasty, they are not sure. Mashoko ari achikomendwa nevanhu panapa vachinyatsokuona kuti aiwa this move aiwa vanhu vanonyatsokuona kuti pane zvinenge zviri kuitika mugovernment umu. Todze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section yedu, subscribe or like, sontswa bell icon.